Timbodzora iuso tinamata. Baba wedu variko kumusoro kudenga, mbiri ngaive kuchigaro chenyu chitsvene nokuti zvakafanira. Tava kuverenga shoko renyu, ngauve mushonga unotirapa, tikwedere pedo nechigaro chenyu kupfuura kare. Ponesai vanhu venyu nokuti ndova makatenga neropa renyu. Muzita ramuponesi wedu Jesu tinonamata. Amen. Mukati nemangwanani ano tinoda kutenda Mwari watitendera kuuya tipinde mushoko ranhasi, tinzwe izvo Mwari zvaanoda kureva. Ini ndinofarira kuimba kwazvo. Kuimba kunondikomborera. Ndinoparidzigwa nenziyo nokuti ndinoteerera mashoko eguyo. 179. Warindira yere mukwambo ovoya, warindira ona ovoya, ona ovoya veka orende mukwambo tose ona mukwambo ovuya, ona mukwambo ovuya, ona ovuya, ona ovuya veka orende mukwambo ovuya. Nhasi nyaya yedu iri muzvikamu, tiri kusvika pamucheto pezvatanga takaunganira pachikwekwenhero chenyaya dzedu. Jesu asati avuya, Mwari unopa munhu umwe noumwe mukana wokuponeswa. Kana Mwari akupa mukana wokuponeswa, usatora mukana wacho woushandisa pakurashika. Mwari haatenderi munhu kufa asina kuwana mukana wokushara upenyu. Ndanga ndichidzidza pana John 9:4 inoti tinofanira kubata basa rovakatituma achiri masikati. Usiku hunovuya uhwo munhu asingagoni kubata basa nahwo. Kana Mwari achitaura kuti tinofanira kubata basa, rimwe basa racho kuparidza vhangeri, basa rimwe guru raunofanira kubata harisi rokuparidzira vamwe, ngaribatwe muupenyu hwako achiri masikati. Usiku hunovuya. Muchiona takagara kudayo, vamwe vatano, vamwe vanorwara, huripo usiku huchasvika wokuti nyangwe uchida kunamata haupapfugami. Usiku hwasvika. Bata uchiri mupenyu, uchiri kugona kudya sadza, uchiri kugona kutaura, basa rokutanga ngaribatwe muupenyu hwako. Musoro wenu wenyaya unotiwo kana zuva rovira, kana zuva rodisanga, kana zuva rovira kwedu kwachiri ng'ombe dzakatrenwa dzinodzoka dzoga kumatanga. Kana zuva rovira mbudzi dzokwedu unodziona dzichikwedera pazvirugu napamatanga. Shiri dzinotsvaka miti mikuru yokuvanda zvingakuvadza usiku. Muka dzinopinda mumapako. Vana baba vakangwara vanodzoka kumhuri kuovona mhuri dzavo kana zuva rovira. Handizivi muKristu kuti kana zuva rovira handipo here pokugadzira nyaya dzedu risati ravira. Vakakomborekwa vanotarira nyika ino voziva kuti zuva rovira.
kana zuva rovira mukristu siyana nechivi, siyana nefashoni, tsoka kufashoni yokutsvaka Mwari. Zuva rava kuvira munhu waMwari, usanyengereka, rikavira uri kure unodyiwa namapere. Rava kuvira munhu waMwari, nyika ino zvioneso zvinokuudza kuti zuva rovira. Kodoka sangano raMwari, vanga vari kumaSmell House, chidzokai kudzimba, vakatiza mhuri, inguva yekugadzirisa reconciliation. Zuva rovira sangano nokudenga vava kugadzira mabhuku, vachibhalansisa mabhuku avo. Zuva rovira munhu waMwari, rava kuvira sangano, ukavona uremekwa nechikristu, zuva rovira. Manonokera avanhu kuchechi ngaakuudza kuti rodoka. Ndati mafarisiro avanhu vanodya nokumwa, havana basa neshoko raMwari. PaTV havakotsiri, pashoko raMwari vanokotsira. Zuva rovira munhu waMwari, misakanzwai navana vedu. Zuva rovira, inguva yekudzoka kuna Mwari. Isaiah 21 verse 11, verenga. Chirevo pamusoro peduma, Chirevo pamusoro peduma, mumwe unondidana ari pasiye, andani ari pasiye, achiti nhai murindi, inguva ipi yousiku, nhai murindi, inguva ipi yousiku. Murindi ndokuti mamakwedza osvika neusikuwo. Kana muchida kubvunza, bvunzai, dzokai, uyai. Hallelujah sangano. What did you say, amen? Chirega ndiduhumure. Kukai muri mwaunodada ari pasei, nhai murindi, inguva ipi yousiku. Nhai murindi, inguva ipi yousiku. Chiteerera anza. Kukai mamakwedza osvika nousikuwo. Wapawa here. Koedza usiku hosvika, zvakasvikirana. Vamwe tigere pano, koedza, vamwe idima, hapana chinohwikwa. Zuva rovira, zvakasvikirana. Inguva yokuponeswa kwavanhu, inguva vamwe vasina chavanohwa. Zuva rodoka munhu waMwari. Kuvai kana muchida kubvunza, bvunzai, uyai, dzokai. Inguva yekudzoka kuna Mwari. Usabatira chikristu kure, werera pedo namuponesi. Urendendeta urire nekuyedza kweziyoni, zvione so zvekuuya kwake zvagona here. Mfambise mukauone kunzeko nakuyedza, zvipfekedze nguo dzako kwayedza. Chimuka murindiona kupenya kwegoreni, kwese zvioneso pasi rese maneji. MC mkuru apotso peenorira kumutsa weso wakafa, kopamu nyika nenyanza vapfeka kusawa. Hama dzangu dzinodikamwa, kana uri murindi tarira koedza. Kugai richavapo zuva, zvipfekedze nguo dzako, chimuka kwaedza. Kana toparidza kuti tiri pahwenda mukova, Jesu uri pedo nokuuya. Vamwe hwava usiku, Mwari unoti zvipfekedze nguo dzokururama. Ndiri kuverenga, mukatarira Bhaibheri rinoti usiku hwasvika. Kana muchida kubvunza, bvunzai, vanoba vava kubira fainali. Usiku hwasvika, vanoita upombwe vava kuitira fainali. Usiku zuva rodoka, vanomwa doro vari kumwa kwokupedzisira zuva ravira. Ndatini hama dzangu,
vanoenda kuvaprofita nen'anga ravira vakanga machiedza chiri Jesu Kristu. Mukati mevanhu vaputigwa nedima rechitema, Isaya unotiye simuka uvheneke nokuti chiedza chabuda pamusoro pako. Isaiah 60 verse 1. Simuka uvheneke nokuti chiedza chako chasvika. Kubwinya kwaJehovha kwabuda pamusoro pako. Nokuti tarira rima richafukidza nyika, rima guru marudzi avanhu, asi Jehovha uchabuda pamusoro pako. Kubwinya kwake kuchaonekwa pamusoro pako. Bhaibheri rinoti arise and shine. Tarira dima rafukidza nyika. Unonzwa munhau baba vakarara nomwanasikana wavo, dima rafukidza nyika. Unonzwa mukati mokutaura kurambana kwavanhu, reti yacho iri kukwira. Dima rafukidza nyika. Hama dzinodikama, ndati kana ukatarira mavenganirano ehama nehana, vamwene nomurovora, mukwasha nomuzukuru, mukoma nomunun'una, zuva ravira, dima rafukidza nyika. Vana vachazivi kuti unoponesa ndiani. Dima rafukidza nyika sangano. Simuka uvheneke. Arise and shine. Nyaya yokuinda kudenga hatiindi semhuri, kunoinda ichi chirungu chokwachiri. Umwe noumwe mazvake dhanzi ramapofu, hakuna unotaira staira youmwe. Nyaya yokuponeswa kwedu, musaita chigurupu, uya kuna Jesu. Simuka uvheneke. Kana Mwari azarura chiedza mauri, arise and shine. Chikwata chokwenyu kana chibika nesavata, arise and shine. Muchechi yaunobva kana vozha zvegumi, arise and shine. Kana varume voti mukadzi kumba navamwe kumabasa, arise and shine. Dima rafukidza nyika. Haichisiri nguva yokutevedzera zvinoita vamwe. Jesu naMwari vatonyora nechekare. Dima rafukidza nyika. Zuva rovira. Zuva rovira sangano raMwari. Shoko raMwari rinoti rimwe zuva Jesu Kristu achipane rino pasi waita demonstration and preaching. Apedza kuporesa, apedza kuparidza, unoti kuvakomana, vakomana, pidai muchikepechi, crossover, ndekuno rumwe rutivi, muri mberi sangano, ndavapa namakofo, vhesi ra35, inzwa zvinoita shoko raMwari, wagareko shure, uye nechemberi. Verenga munhu waMwari, Marko chapter 4, vhesi ra35. Tega munhu waMwari. Zvino nezuva iro Eka ava madekwana wakati kwavari, ngatiyambukire mhiri. mamuwa here Jesu. Kwai zvino nezuva iro ava madekwana. Udza uri pedo neweti Jesu ava kutaura ava madekwana. Dzokora munhu waMwari. Zvino nezuva iro Ava madekwana Jesu wakati kwavari, vakati kuvadzidzi, ngatiyambukire mhiri. ngatiyambukire mhiri. Famba munhu waMwari. Vakasiya vanhu vazhinji, Amen. vakaenda naye mugwa akangodaro. Mamwe magwa akanga aiva naye. Apa muna kupa wasanga. Vakasiya vanhu vangani? Vangani sanga. Ndobva vamutora Jesu akangodaro. Kwai mamwe magwa aiva navanhu havataugwi nezvavo. Kunotaugwa navadzidzi vaiva naJesu. Ndo pane senda yenyaya. Paiva chikepe chaiva naJesu navadzidzi vake. Jesu unoti vakomana, let's cross over to the other side. Ndokusiya vanhu vazhinji, ndokuinda naye akangodaro. Famba munhu waMwari. Zvino dutu guru remhepo rakamuka, Famba. mafungu emvura akarova mugwa, rikanga roda kuzara. Kanga roda kuzara. Asi iye wakanga ari mushure megwa, anoite pamutsago. Ina munhu waMwari. Rega tifambe zvishoma nezvishoma. Fambai neni sangano raMwari. Jesu Kristu unoti kuvadzidzi vake,
let's cross over to the other side. Zuva rovira. Uripo here? Ndokusiya vanhu vazhinji ndokuinda naye Jesu akangodaro. Kana Mwari oponesa vanhu vake, cross over to the other side. Hatiraramise pofo, tinorarama tiri kuno rumwe rutivi. Hauna kuzviwa. Chero mapfekero yedu, cross over to the other side. Chero michato yedu, cross over to the other side. Ime michato ine misodzi, kupopoterana, nokutukana, nokumborambana, cross over to the other side. Siya vanhu vakadaro, cross over to the other side. Vakanga vachiita sailing, vachifamba nevachikwasha chikepe. Kwai zuva rakanga rodisana, rakanga rovira, pakamuka dutu remhepo yakakura kwazvo, ikarova chikepe. Hauna kuzviwa mani, ikarova chikepe chikanga chichoda kuzara. Uripo here sangano? Chikepe chairoka ndechidiki, ndechina Jesu navadzidzi. Hazvina basa wakagamuchira Jesu kuti auya dutu richarova una Jesu, woti unoda kuswera rotondiuraya. Variko vari kusvinha misodzi, variko vari kuita maBP nemitoro, Jesu aripo. Shasha yakanga yakazorora because uchiri kugonaka. Vanapinda vakazama kukwasha, dzaiva nyanzvika, dzikakwasha dzikano ndipe rimwe gwasho. Kana tadai ukaona churo yakadai mhepo konana papapa, Jesu dzaivamo. Wane iri kuwedzera, mvura yotopinda. Jesu dzirimo kusvika vadzidzi vavona kuti hapachina pedu. Unoona vanhu vose ava vasingafari zveprayer band zvichakanaka. Pakaipa uchamudana na 2, ugoita imwe prayer band na 4, imwe ugoita na 6, imwe masikati makuru. Uchada Mwari, mira zvishoma, just wait for a minute. Vadzidzi vakambozama, ikono uchiri kuzama utano huchipo, uchiri kuonekera, zvichasvika paunoona kuti panopoda Jesu. Ende vadzidzi ava vakanga mwamwene wogwendo waivati cross over to the other side ndiJesu, but vari kutraya voga. Kavana munhu achaziva kunomuprofita uchiri kutraya woga. Ichasvika kuti muprofita wako Mose uchaona kuti hazvichaiti. Kaita nharo unofa uchibvako. Bhaibheri rinotiro vatambudzika, vatarisana norufu. Ndopa vakarangarira kuti nhaigara ndiani wambuti tiinde gwendu. Ndopa vakaurangarira, kai ndiJesu kai uripi? Kwaiva kwavira meni dzairova pa. Ndobva papenya wane Jesu wakarara pamutsago at peace. Haleluya. Saka uchiwa vanhu vachinamata voda kufa, Mwari munonyarara somusiku, hamuna kuona here zvatiwira, munoita somusingawi Mwari. Wanga uchimbozana, hauna kumudana pakutanga. Vanhu vada kupomera Jesu, nyaya dzavo vangotraya voga. Votoreva kuonamata vachipopota, verenga munhu waMwari. Asi iye vakanga ari mushure megwa vete pamutsako, vakamumutsa vakati kwaari, mudzidzisi, hamune hanya kunyange tofa here? Akamuka, akarayira mhepo akati kugungwa, nyarara ugadzikane. Mhepo ikanyarara, kudzikama kukuru kukavapo. Bhaibheri rinotiro kamutsiro kacho ndoko kushayiwa faith. Kamutsiro vaiva vasina kutenda. Maoma mutsiro acho, mudzidzisi, hamune hanya nyaya yakadai yakuwira imuripi? Hamune hanya nyangwe tofa here? Jesu akati handitauri namapenzi, dzakangomuka dzikataura nemhepo pano kutaura navanhu. Dzakataura nemhepo dzikati, mhepo iwe peace be still. Ndobva kwava nokudzikama. Haleluya. Meni ikatiza, mhepo ikamanya kupidza mu90,
pakava nokudzikana. Haleluya sangana. Ndoda kuudza munhu waMwari, nyangwe uri munzira yekunamata Mwari, dutu rezvigwere rinomuka. Chero uri muzhira yekunamata Mwari, rinosumuka nyangwe norufu, rinosumuka nemichato isina kunaka. Udza Jesu nyaya yako. Kana wamudaidza Jesu, hakuiginowi. Peace be still. Kukava nokudzikana. Iwazvovotaurirana. Ukaikudii yaisina kubereka shamwari. Kwaikudii. Zvino akati kwavari, munetyireiko kudaro? Hamuno kutenda here? Hamuna kutenda here, famba yapere. Vakatya nokutya kukuru. Vakataurirana vachiti, ndianiko uyu? Nokuti mhepo kunyangwe negungwa zvinomuteerera. Haleluya. Regai ndikuudzei Mwari watinonamata. Unoteeregwa nenecha. Kana ari munhu wakushupa, Mwari unotaura kamwe achigandira. Chandoda kuudzai zuva rakanga rovira, hatiwi nenyaya yezvimwe zvikepe nokuti zvaiva zvisina Jesu. Varipo vanhu vanokusa urombo panapa, vanotevera sangano rinoenda kudenga, vasina Jesu mumwoyo. Hatikuhwi nokusingaperi. Tingangova newo pake meeting ino, pati kana vatsvene voinda, hatiwi nehistory yako, nokuti Jesu asati ava mumwoyo. Hauna kana Bhaibheri, uri form 4, une foni inodhura, unohwisa urombo. Hauna hanya neshoko raMwari, unogarira kure, unogara wakatoita setback kuitira kuti hope dziate uchiiginowa shoko raMwari. Na zvikepe zvose zvakanga zvakakomberedza zvatawa, hatina history yazvo, kureva kuti zvakatsakatika. Sararama uri pedo naJesu, usina Jesu mumwoyo. Zuva rovira munhu waMwari, tsvaka Jesu ave mumwoyo. Tsvaka kuti aactivate mwoyo wako, sunura koedza, pfeka zuva rovira. Ndiri kuverenga. Nhasi ndiri muzvikamu. Pana Samueri wechipiri. Chapter 11 verse 1. Tega munhu waMwari. Zvino gore rakati rapera, panguva Hallelujah. yokurwa kwamadzimambo, Dhavhidhi akatuma Joabhi pamwe chete navaranda vake navaIsraeri vose. Vakaparadza vana vaAmoni, vakakoma voRabha. Asi Dhavhidhi wakasara Jerusarema. David wakasara Pisangano. Verse 2. Tega. Zvino nenguva yamadekwana, Zuva rovira manje. Dhavhidhi akamuka panhoo dzake, akafamba pamusoro pedenga reimba yamambo, akaona aripo padenga. Mida ipapo munhu waMwari. Sangano muneni here. Muri kuva zviri kutaura Mwari. Nguva yokugwa hondo kwamadzimambo. Bhaibheri rinoti Dhavhidhi pachinamo chokuinda kuhondo wakasara Jerusarema. Asi vhesi nati yaiva nguva yokugwa kwamadzishe. Asara muJerusarema, shasha ndokuvata kubva mangwanani kusvika zuva rovira. Zuva roda kudoka, shasha ndokumuka sinde, ndokufamba pamusoro pedenga. Muri pere sangano? Ndokuona mukadzi waUria chiganhu chinonogezera pedo namambo chakashama. Chiganhu variko vanoshamira vanhu varume kuti vatadzise maeridha anoda kuinda zvavo kudenga. Maeridha vanhu vatsveneka, zvinewo mushamira eridha puwawa iwoseka, newo eridha ziso rako ridzore, kana zvawavona pfira, kuti iyeye unongoshama-shama, haana kutanga pandiri. Teerera sangano raMwari. Dhavhidhi hamuna kuwaini, ndobva dzatuma muchinda mukadzi waanuyo, famba neni ukai haazi here waUria muHiti muranda wenyu uri kuhondo. Kukanzi naDhavhidhi, mutorei avuye kwandiri ndivate naye. Muranda ndokotora kungongova mukadzi womunhu kuita mesenja yokundotsvetsvera mambo. Iye futi haana kutsvetsewayo, hauhwi kutsvetsvana kwavo. Mukadzi iye aiva mufambi futi, unongotenda kwandingabhodi ari mambo foolish. Variko vamwe mapenzi anoti kungopinzwa basa kwai ndibhosi nokuwadza pose pose sedunhu.
Zvine basa ndibhosi. Iti kwete ndiri mukadzi womunhu. It's rather better to die than to sin. Zuva rovira sangano. Hauwi kunyengana kwavo. Vangosvika vachiwadza. Achingopedza vayadzokerai kwenyu. Saka vachiona upombwe huri kuitwa nhasi. Havaitiri mupahome pamba. Vanoita kumasmall house vachidzoseko. Bhaibheri rinoti iro aingodzokera. Chisi hachieri musi wachatsvakwa. Mungadzi nokuti mashoko ndava nemimba. Regai ndikuudzei zvinotsvakwa zvinomera. Zuva riri kubuda zvakavanzika tichazviwana. David anzwa kuti ava nemimba. Akati maiwe ndichanyarai. Ndiri munhu mukuru. Ndokutuma shoko kuna Joabi. Iti Uria abuye. Tizanganise mimba. Tivhenganise. Munoziva here kuti munhu ari muzvivi unoda kungorovhengana navana vaMwari. Sedzinoenda kudenga izvo dziri kuremba vanhu vaMwari. Tichibva pano ndodzotaura mari yawandisa. Hazvinongoreva mari dzinowandisa. Hawakavhengana. David dzoda kuvhenganisa chivi chacho. Pasikamu kuti mimba ndiyani. Zvakaipa zvichaonekwa apo tapinda pakutongwa zvemumoyo tinozivana mapo apinda. Uchapinda mambo. Zvakavanzika zvakakuitirwa nemasvutu tichazviziva. Munhu waMwari kana usingari kunyara musi unouya Mwari, pfeka nguvo yokururama nhasi. Bhaibheri rinoti iro Uria adzoka ukaenda kupaRivhi kai zvakanaka. Kaichiinda kovata endokovata namachinda. Makandeerera sangano. Anokura kumba kwake. David ndoubvunza maintelligence ake. Wakaenda here kumba ukaita akavata naye pano pauni. Kukaenda David naye Uria hauna kubva kuonde here. Enda ushambidze tsoka dzako uinde kumba kwako. Yei vana maimwe. Kana murume anga asipo pamba rega ashambidze tsoka. Kukaenda Uria. Chero usina kuti ameni wazviwa. Bhaibheri rinoti iro Uria ndokubva ati nomutemo wenyu nomutemo wehondo hazvigoni ndirare nomukadzi wangu vamwe vari kuhondo. Muripo here sangano. David akaona kuti yaipa pano uye achigara pano reva kuitira mabiko. Mumabiko vhenganise nedoro. Unoziva chivi chinotuma chimwe. Munhu akaita chivi akapa mimba musikana kana mukadzi womunhu unonotsvaka kusvotora nemimba yacho kutoita zimhondi kuuraya. Zvakaipa tichazviona. Zvakavanzika tozviona chete. Kana da zvanoparidza zvisabuda tende mukanasi. Ndiri kuudza naJehovha mupenyu tichakuona. Tiri pasabasiku tose pamharidzo ino. Kana waramba kutendemuka tichakuona watorashwa. Toti Mwari kutonga kwedu kwakarurama. Wakaitwa rukoko aripo amwe akatendemuka iye akasara. Ndokabika doro ndokupa mwana wavanhu. Adhakwa akachiinda kumba hana kuinda. Wakavata pamukova weimba yamachinda. Muripo here sangano. Gudo rakuta davi rinozvambuka nomusana. Akati maiwe ndichanyara vanhu vobva kuhondo kwaindiwa mwedzi yakawanda. Ndobva anyora tsamba kuna Joabi muranda wangu wakavimbika. Isa Uria panopisa asadzoka. Ndokubva kopiwa Uria. Uria ndokuinda netsamba hana kuivhura muzhira. Variko vamwe vanongoi ukasvitsiwa maruti inda unopa vajanda haisviki. Hanzi kuti vanhu vakaita sei. Haasvitsi nyange isiri yake. Bhaibheri rinoti iro aenda kuhondo Uria wakaiswa panopisa mwana wavanhu akafa ari pahondo. Akafa ari Uria. Munhu waMwari usahetuka nokuda kwavari. Chero vakakuisa pakona fira pahondo yaMwari. Aiona goreni vakati nyima chinzvimbo vachipana ini ndombomira ndomboenda pasaiti ndonamatira kumba unenge wakapusa. Fira muhondo yaMwari. Handiheduswi nomunhu kuti wandisa panopisa ifa uri muzita raJesu.
nguva yekugwa kwamadzimambo David wakasara avete. Unoziva patiri panapa tiri kugwa nechivi. Usavata munhu waMwari, Satani unokurongera chivi. Ndichafonera mukoma wangu kana kunomuna ndaiwa kuti haana kuinda kucamp meeting. Ndikati zvaakasarira zvichamuwana. Hakuna munhu anokona musangano wamatumba Satani akakona kumutumba. Wangobva Mwari uri kumusangano wamatumba pavhiki dzino, wangosara muchatumbana naSatani. Kana usina kuona pachakutumba ndozokuti muri zhira imwe. Zuva rovira sangano raMwari, mwana wavanhu wakafa. David ndobva atora mukadzi akaisa pamba, chivi chabereka mazai. Bhaibheri rinoti Mwari wakatuma shoko nomurume wainzani Jonathan. Kuva imambo mudunhu menyu muno murombo nomufumi. Mfumi une makwai 100, murombo une 1. Kuva wasvikirwa nomweni mufambi akati kudii, kukai akandotorera murombo chikwai 1 chinovata pachifuva chake ndokuchiurayira mweni wake. David ashatsikamuka. Kukai munhu iye unofanira kurawa agoripa namamwe mana. Shungu dzamuka. Natani akati ndiwe munhu wacho. Navakadzi vazhinji futi, wochiva womuranda wako, haunyari wakaita sei. Bhaibheri rinotiro, ndoda kuti unzwe munhu waMwari. David haana kuti wahwanani, ndiani wandiona nchiita upombwe, ndiani wandiona nchiro. Wangoti ndatadzira Jehovha. Kukai Jehovha wakuregerera. Regai ndikuudzei sangano, chero wakapushigwa nechivi, pano kupfuma pane kangamwiro, pano kuramba mhosva hapana kangamwiro. David waipfuma risati ravira. Rovira munhu waMwari zvinotsvaka vanopfuma mhosva. Kana waita chivi, tendemuka pamberi paMwari ende usadzokorora. Saka uchimuwa pane Mapisarema achitiye 51 verse 3 tega. Nokuti ndinoziva kudarika kwangu, Amen. chivi changu chinogara chiri pamberi pangu. Eka. Ndakakutadzirai imi iyemi moga. Munomuwe. Ndakaita chinhu chakaipa pamberi penyu, kuti munzi makarurama pakutaura kwenyu, Hallelujah. muve usine mhosva pakutonga kwenyu. Munomuwe here David. Unoti ndakakutadzirai iyemi Mwari moga, ndakaita chinhu chakaipa. Saka wati Mwari pavhesi 10, kukaisikai mukati mangu mweya wakarurama, vandudzai moyo wangu. Mwari wakaregerera David nokuti waigona kutendebuka. Mangwanani ndoda kuudza munhu waMwari, denga rakachipa. Kana uchida kupinda denga, kona kutendebuka. Vose vakatendebukira kuna Mwari, Mwari unovaregerera sokumabvazuva rokumavirira. Unodzima kudarika kwako, woti wava mutsvene. Rakakuvira kai? Rovira sangano vakakomboregwa vanogwa nechivi kusvika vaparadza. VaEfeso 4 verse 18 pane mashoko makuru andinoda. Kana ichitaura nokuvira kwezuva, tichitaura nokuti hwava usiku, ndikutaura usiku hwepfungwa dzavanhu. Unoziva here kuti pana Gene 19 vatumwa vaviri wanderera vakapinda muSodhoma zuva rovira. Uripo here? Vakapinda nguva yemuSodhoma. Taura neni. Vakapinda kovira. Nyika yeSodhoma yakanga yasviba, vana mai makuhwa chakata, varume kun'anga, zvikwambo, upombwe chakata muSodhoma. Haleluya sangano. But Lot waibwinya, waiva akabata kutenda. Zvinobvira sangano raMwari. Harare ichizikamwa nembiri yechivi, unogona kuva wakachena. Hazvina basa nokuti kwaichitungwisa Harare chinyi zvakuti kwai munhu akaita mari nokutadzira Mwari hakuna zvakadaro. Kana uri waMwari unayo unoita mutsvene, usina unoita mutsvene. Hakuna zvokuti kwai peer pressure ipeer sin. Nditeerere peer pressure iyi. Mwari wakaisa simba
rokukunda nevanhu vakorinde 10:13 kukaya kuna muyedzo wakakubatai asi wavanhu vose Mwari haatenderi kuti uitswe kupfuura zvaunogona kukunda kukaine miedzo inouya Mwari wakakupai zhira yokukunda nayo. Verenga munhu waMwari. Vakasvidirwa pakunzwisisa kwavo, vari vatorwa paupenyu bwaMwari nokuda kwokusaziva kuri mukati mavo nokuda kweukukutu bwemwoyo yavo. Kwaiva navo vakasvidirwa pakusaziva. Kana tichitaura nokuvira kwezuva tiri kureva vanhu vasingazivi shoko raMwari, tiri kureva vanhu vasina mweya mutsvene. Zuva ravira, vatumwa vapinda muSodhomu. Mwari ngaavongwe. Bhaibheri rinoti Loti wakavavona. Vakamitingi ino wati wamuona here Mwari? Zuva ravira, kuna vamwe havana chavakawa, havana chavakavona. Loti wakavavona. Nhamo ndeyekuti tavakuparidza vakomana. Zuva ravira. Wanga achiparidza mukomana manheru takaindisa. Uri kuparidzira vanhu zuva ravira. Tiri kuparidza zuva ravira. Ndo nhamo yedu. Zvinotsvaka vane meso omweya. Zuva ravira sangana. Meseji yakasvika yaiti budai muSodhomu. Payati budai, vanhu veSodhomu vakati musere rakanga ravira nomupfungwa. Panapa tiri kuti budai Glen City Camp Meeting, budai muchivi, budai mukuvengana. Zuva ravira, vamwe vanodzokera vakadaro. Kana zuva ravira mupfungwa, chero vamwe vakabhabhatidzwa, iwe ukasara kuzhe hauzvioni kuti ravira. Ravira munhu waMwari. Bhaibheri rinoti iro mukomana waiva munhu waMwari wainzi Joshua. Akanga ari munhu waiva nokukama naMwari. Kwai Jehovha Mwari akanga achifamba naJoshua. Uripo here munhu waMwari? Kwai Joshua uyu umwe mambo wainzi Adoni-Zedeki, mambo weJerusarema. Kwai akanzwa kuti Joshua wakunda guta reAi namamwe madzimambo. Kwai murume uyu akanga anzwa kuti Gibeon, the great city, Joshua wasvikapo. Vakabvunda vakaenda kuna Joshua vachiuchira. Vakati, Joshua, tinoda kuyanana newe. Joshua akati, pasopo handina honde inomira mberi kwangu iyi. Vanhu veGibeon vakayanana naJoshua naIsraeri. Vakanzi spare them. Mwari akati usavauraya. Mazviwa here? Zimambo randiri kutaura iri rinonzi Adoni-Zedeki. Kwai rikatsamwa rikaunganidza hondo yamambo wainzi Hohani, mambo weHebhroni. Rikaunganidza mambo umwe wainzi Peremu, mambo weJamuti. Rikaunganidza amwe madzimambo weDhiberini, mambo weEkroni. Rikati handeitogwa neGibeoni vayananirei naJoshua. Unoziva here kuti vanhu vakawa kuti watendeuka wava kuchengeta sabata dzvene yaMwari, nyangwe hama dzako dzichatsamwa dzogwa newe. Muripo here sangano? Kwai ndobva atsamwa mambo uyu akaunganidza akatowedzera vamwe. Vaitonotsvaka vana baba mukuru, vakatsvaka vamwe kuti wabuda masabata haendi kun'anga, havapiri mudzimu, toita sei naye? Kwai hondo yaminya. Vakarovana neGibeoni. Mambo weGibeoni akati, Joshua, shamwari uya undibetsere, ndavingwa nehondo pano. Munhu waMwari ukaona hondo yawanda yekuti wanamatirei, koka Jesu. Ndobva adana Joshua. Joshua achingosvika, hondo yakapisa. Waendeera sangano raMwari? Ndoda kuti uteerere chiverengo. Verenga vhesi ra11. Zvino vakati vachitiza pamberi pavaIsraeri. Takaverenga vhesi 12.
Zvino Joshua akataura naJehovha. Nomusi Jehovha waakaisa vaAmori mumaoko avana vaIsraeri. Akati pamberi pavaIsraeri, iwe zuva mira pamusoro peGibheoni newe mwedzi pamupata weAjaroni. Zuva rikamira nomwedzi ukarambirapo kusvikira rudzi rwatsiva vavengi varwo. Izvi hazvina kunyorwa here mubhuku yavaJashari? Zuva rikaramba rimire pakati pedenga rikasakurumidza kuvira nguva yakaita sezuva rose. Verenga vhesi ra10. Verse 10. Zvino Jehovha akavavhundusa pamberi paIsraeri. Verse 10. Akavauraya nokuuraya kukuru paGibheoni. Akavadzingirira nenzira yaikwira Bheti-Heroni. Akavaparadza kusvikira Azeka nokusvikira Makeda. Zvino vakati vachitiza pamberi pavaIsraeri vari pamatenisirwa kuburikira Bheti-Horoni, Jehovha akakanda pamusoro pavo mabwe makuru akanga achibva kudenga kusvikira Azeka. Vakafa ivo, vakafa nechimvuramabwe vakanga vari vazhinji. Bhaibheri rinoti iro kwai Joshua akataura naMwari akati, Mwari, zuva ngarirege kuvira, toda kumbodhila navavengi vangu. Vhesi nati Mwari wakateera munamato waJoshua, zuva harina kuvira. Musoro wenyaya unoti zuva kana zuva rovira. Kana rovira, Joshua unoti kukavira handihovoni vavengi vangu. Akati zuva mira ndimbodhila navavengi. Mangwanani ano namata kuna Mwari uti zuva risavira roupenyu hwako usati warega upomwe. Zuva ngarirege kuvira usati warega kuvenga vanhu. Risavira Mwari. Namata uti zuva ngarirege kuvira tisati ndayanana nomuvakidzani. Rikavira wakadero denga washayiwa. Joshua wakanamata kuti zuva ngarirege kuvira usati wapapatidzwa. Ngarirege kuvira munhu waMwari uchino rukare. Ngarirege kuvira usati wadzoka kuna Mwari. Vakakomborerwa vanonamata kuti Mwari we, imbomisai rufu ndimbogadzirisa nyaya dzangu. Ura kupedza ndichidai. Mangwanani ano unoziva here kuti Jesu achi pane rino pasi panamatiwa unoti iye aifamba namaguta achidzidzisa. Paaifamba achidzidzisa, Bhaibheri rinoti rimwe zuva waiti kana apedza kudzidzisa pana 14 kasira aienda kurenje. Makateereresanga ondonamata. Makorokoto vanhu venguva yaJesu vaiti vakamutsvaka vakamushayiwa vaimutevera. Vaimutsvaka kusvika vamuwana. Jesu waingoti apedza basa kurapa nokuparidza wainda murenje kunotsvaka simba kuna Mwari. Wainda kunonamata. Vakangwara vavasingaregi kumutevera. Verenga chapter 14 yaMatiyo 14:13 inoti kudii? Jesu akati azvinzwa akabvapo negwa akaenda kurenje ari oga. Zvino vanhu Mira. Ndinoti tichifamba tose ndipedze. Jesu aenda kurenje. Kwavo akaenda kurenje havari vangani? Ari oga. Chifamba neni munhu waMwari tipedze tose. Akaenda kurenje ari oga. Famba. Zvino vanhu vachizvinzwa vakabva kumaguta vakamutevera netsoka. Vakabva kubivana netsoka kwete nemota. Vakamutevera netsoka. Kana ukavona munhu ogona kutevera Jesu nomurenje, uyu unoponeseka. Muri peresangana? Ukavona ogona kutevera Jesu kusvika mharidzo yapera uchiti Mwari ndibatsirei, unoponeseka. Sakochonora vamutevera. Verenga munhu waMwari shinga upovere. Zvino wakati achibuda mugwa, Amen. akaona vanhu vazhinji akavanzwira tsitsi, akaporesa varwere vavo. Mwari ngaabongwe. Tava kusvika pamvura yacheka makumbo. Jesu abuda mugwa nechokoko akaona vanhu vazhinji vachiuya kwaari. Akavanzwira tsitsi. Rega ndikuudze mudikani, zuva rovira
kana ukaenda kuna Jesu unohwira ngoni zveupenyu hwako. Zuva rovira vakanga vachigwara vakaugwa ngoni, vakanga vari muzvivi vakaugwa ngoni, vakanga vakapukana wakavayananisa, vakanga vasina wakavapa, vakanga vane chituko mumhuri kwavo wakavaropafadza. Havavona vabuya kwaari. Chinokosha munhu waMwari, uya kuna Jesu unokuhwira tsitsi. Vaenda kuna Jesu tega munhu waMwari. Zvino ava madekwana Zuva rovira manje, vadzidzi vakauya kwaari vakati, mari dzenyu yarebesa mudzidzisi. vanoirenje, zuva roda kuvira. Vachivereka zvakanaka. Vavamira vakauya kuna Jesu. Vereka shamwari. Kwai vakati, iwaitsorera vadzidzi. Panoirenje, Pano chisangano. Ya zuva roda kuvira. vava kudzidzisa Jesu manje. Handi zvese ramoti wakaenda kurenje oga. Jesu hazi kuti irenje. Vava kuti Jesu, muchiona pano pasina miti, zvinoreva kuti irenje. Pamwe hamuzvizivi. Vadzidzi vari kuudza Jesu. Muchiona pasina miti, zvinoreva kuti pano chii? Irenje. Uye muchiona kutsvuka kudayo, zvinoreva kuti zuva rori yenyu maridzo yarebesa. Vari kudzidzisa muponesi. Famba munhu waMwari. Endisai vanhu vazhinji vaende kumisha vandozvitengera Chimwe zvokudya. chamusingazivi, vanhu vowazhara. Uchiona vakagara kudai vowazhara, ende voda kuinda maridzo yenyu too long. Endesai vanhu vanozvitengera zvokudya. Dambudziko ravanhu kuda kudzidzisa Mwari. Vane nzira dzavo nyangwe dzokuponeswa. Tendera Mwari akudzidzise. Kwachisimudza vanhu vaindi. Ndikanokuudza munhu waMwari, wasvika pano hatikutendere kuinda wakadaro. Famba munhu waMwari, verenga. Asi Jesu wakati kwavari, Havafaniri kuenda. havafaniri havo kuenda. Imwi vapei Vapei zvokudya. zvavangadya. Ameni sangano. Jesu hakutenderi kuinda usina school fees yavana. Jesu hakutenderi kuinda muchato wako wakatsemuka. Haufaniri kuenda zvakamira sezvauri. Haufaniri kuenda une mweya yetsvina. Unofanira kuwana chokudya chinobva kuna muponesi. Haufaniri kuenda business richiondomoka. Haufaniri kuenda muchiendana nehama. Haufaniri kuenda uchine shungu dzemoyo. Unofanira kuwana chokudya cheshoko raMwari. Kai vape zvokudya kwai kudii? Vakati kwaari, hatina chinhu pano, asi zvingwa zvishanu bedzi nehove mbiri. Unovereka zvakanaka. Kwai vakati kudii vadzidzi? Hatina chinhu pano. Chimira ipapo. Mowa kunyima. Kune vanhu vanonyima pala. Vanoti ukasvika vachidya vanoviga neporiji chaiyo. Hatine chinhu pano. Vanochengeta rimwe gaba rokunyimira, rimwe rokupa. Hatine chinhu pano. Asi ukaenda Elda panongwa mari. Pano wangani unoona munhu achitarira yake asi wangati handamari. Paitwa rukoko panonyora iwati hauna. Kuka hatine chinhu pano asi zvingwa zvishanu nehove mbiri. Verenga munhu waMwari. Iye akati, uyai nazvo uno kwandiri. Bring those to me. Amberi sangano. Uyu Mwari ndinomuda. Zvitoko zvaunazvo ipa Mwari. Ndati vakomana vasikana muri pano, kabeauty kaunako uchihwa kashata, inda unopa Mwari unochata. Munhu waMwari, kautano kadoko kaunako ipa Mwari. Kamuchato kovurawana Satani, sarenda muchato kuna Mwari. Uyai nazvo kunani. Unomva paiva nesenzeri. Noto vakomana vairizina 1 + 1 = 2. Vakati zvingwa zvishanu ende hove mbiri pavanhu vaisvika 5,000 kuchiverengwa varume chete, vakadzi vasingaverengwi navana vasingadii sangano. Jesu unoti izvozvo vanhu ngavagare pasi. Zvinoda kutenda sangano. Zvinoda kuteerera shoko raMwari. Zvinenge zvisina sensi ukateerera zvareva Mwari, zvaunoda zvinoita. Nhamu yako wakagara paugere hausi kuteerera zvinoreva Mwari.
uyaenda zvokunani. Ukaona wapinda nhamo uya kuna Mwari, upe nhamo yako kunani. Kukagarisai vanhu pasi, angopuwa Jesu. Bhaibheri rinoti unonamata, anamata unopa vanhu. Wakateera resangano, kwai vanhu 5,000 vaipfuura vakadya vakazvikonewa. Jesu akati, pick up the broken pieces. Vakanunga zvikwekwedu, zvimarofu zvaiuya pasi, kadyiwo kacho kaiva kokukara. Vaiva vasingadyi smart. Ukainungai, vakanunga vakazadza matengu 10 namangani namaviri zvakainzana navadzidzi. Mudzidzi umwe noumwe dengu rake. Vakandeera sangano, vakadya. Mwari waida kuvaratidza kuti ndini muponesi, kuti zvingwa 5 nehove 2 tarai matengu amava nawo. Rakandikuudza munhu waMwari, kana ukapa nhamo yako kuna Mwari, unobvisa wokukomborera. Kuomera ndokwakunetsa, unoomera noupenyu. Kusada kupa kuna Jesu, wadi kungosumuka sebenzi ukati ndouya kuna Mwari, ndouya kumuchenjeko upofu neurombo, handidi chimwe chiro aseku. Ndo vanhu vanopona ka, ndozimbi rakunemwi nyenyeye. Haleluya. Dinofu kama pasi utepo nesei. Jesu ari kuuya, moyo wangu waipa. Jesu ye ataura tinozo kuponesa. Bhaibheri rinoti vakomana vakadya vakasiya Mwari. Jesu ndokuona kadyiro kavadzidzi akati wondinyadzisa kavakomana, Pita, chipindai mugwa, pindai mugwa, kasirai namatengu enyu, pindai muchikepe mubve, ndichadhisimisa vanhu mapinda. Verenga 23. Come on, toda kupedza. Zvino wakati aendesa vanhu vazhinji, akakwira mugomo ari oga kunonyengetera. Tanga pa 22. Pakarepo wakagomedzera vadzidzi vake kuti vapinde mugwa vamutungamirire mhiri, iye ndokusara kuendesa vanhu vazhinji. Bhaibheri rinotiro wakagombedzera kuroti vavasadi kubva. Peter, please, kwirai vakomana. Wakati vagombedzera havachadi kubva. Rega ndikuudze mwana wamai vangu, kana ukaravira zvinonaka zvaJesu haubvi. Haubvipo paprayer band, haubvipo panziyo, haubvi pamunamato. Vakatogombedzerwa ibvai. Ndobva vapinda vasingadi. Kwai Jesu ndokusara muri pere sangano achidhisimisa vanhu, achingopedza kudhisimisa 23 ati kudii shamwari. Zvino wakati aendesa vanhu vazhinji, akakwira mugomo ari oga kunonyengetera. Ava madekwana wakanga aripo ari oga. Maiwa here sangano, kwai ava madekwana vakanga varipo pamunamato ari oga. Vadzidzi vakuinda vari muchikepe, vari kuinda vachitaurira, waiti tina muponesi unoshamisa, unotishamisa. Tadya tikaguta, ndoda kunoudza mukadzi wangu, dengu iri ndaripuwa namuponesi. Vachifamba vachiinda, Jesu wasara ari pamunamato, wainamatira vadzidzi vake. Verenga shamwari mandipe. Asi igwa zvino rakanga rava pakati pegungwa richitambudzika namafungu, nokuti mhepo yakanga ichivadzivisa. Nenguva yechina yousiku kwaigwa rarava nechapakati penyanza. Jesu ari kunamatira vadzidzi. Unoziva here kuti uri munhamo yako, Jesu ari kukunamatira. Zuva rakanga ravira, vachitambura vari mudima. Taimba guyo kwedu kwaGwitimo navakomana kwataimba kuti nemananda oda kunyudza nanza. Uchakuziva here kwati kuti pakarepo Jesu akataura navo
akati musatya Musatya. ndini Ndini. hambeni sangano wakatodaidzira ari kure ndini ukamuna mwari wokuendera pedo newe usatya munhu wamwari mwari unoti fear not ndini ukawana ichiti nhasi ndoenda kuna mwari ndijesu unodana oh jesu kufamba pamusoro pemvura ichokwadi kukaina Peter if you are Christ bid me to come kana muri jesu rairai kuti ndiuye jesu akati uya come anderisangana vakomana mwari uyu koyo mwari uyu chero zvisingaitiki zvinoitika asi ndinoda shoko raPeter teerera munhu wamwari sunga pfungwa Peter unoti kana muri jesu rairai ndiuye Peter waitenda kuti kana jesu akarayira zvisingaitiki zvinoitika jesu akati uya oyo Peter ndarayira oyo Peter oburuka muchikepe hazvisi nyore kana akambozama gumbo iri akanyurwa kusvikawo akapinda akazama iri asvika umuki kukaina jesu ndativuya akambozama kuda mutemo wemvura ndowokunyudza akazama iri ndouya jesu kaivuya ranyura wachinja ndori kuuya jesu wazama iri riri kunyura vose vari pano vari kuidza jesu kuti ndikanamatigwa mwana wangu akapora ndinoenda haapori unenge achiwedzera kunyura vose vari kutraya hautrai jesu kana ati come aka ndoenda ndoenda vuya ndoenda vuya paakangoti chiti namakumbo ose wakafamba ameni sangana wakadii sangana bhaibheri rinoti wakafamba kana ukazvipira nomuviri wose nepfungwa dzose unofamba pasingafambiki akafamba mukomana haleluya sangana verenga tioti wakafamba here singaikumira iye akati huya Petro akaburuka mugwa akafamba pamusoro pemvura akaenda kuna Jesu akafamba pamusoro pemvura achienda kuna Jesu chakakanganisika ava pakati napakati pakabva dutu napapa mututu wemhepo fungu paPeter ndokubvisa maziso pana muponesi nokuti ndinganosvika ndopakatanga kunyura muri pere sangano vanhu vazhinji vari kunyura vabvisa kutenda pana Kristu vanofunga vaprofita agere pano dambudziko rako unofunga n'anga unofunga vanhu kukubetsera funga usabvisa kutenda pana Jesu ende uchine zano nyangwe zvokusorovha BP uchine zvimazano zvokusorovha muchato Jesu unoti unonyura chete verenga munhu wamwari asi wakati achiona mhepo ine simba akatya zvino wakati otanga kunyura akadanidzira achiti ishe ndiponesei ndonyura pakarepo Jesu akatambanudza ruoko rwake akamubata akati kwaari iwe unokutenda kuduku wanyunyure itireiko famba munhu wamwari vakati vapinda mugwa mhepo ikanyarara mwari ngavongwe zuva rakanga ravira kwai Peter onyura haana kunyura segentleman ariko magentleman ari pana michato yava kunyura vakangoti sanyura segentleman iti ishe ndonyura pamuchato jaza haiginowi wakabata ruoko haana kumubereka vakaenda side by side achifamba pamusoro pemvura itishe ndonyura pautano pabhizinesi ndonyura pavana vangu ndonyura mwari muudze Jesu ndonyura zvidzidzo zvapiwa ndonyura mwoyo wanga haudi kutenda kubhabhatidzwa ndonyura hapana pari kunyudza here munhu wamwari
unoda here kuudza Jesu zvokunyudza? Ukamuudza haiginowi nokubata ruoko. Mangwanani madekwanana ndoda kuudza kuti kana zuva rovira crossover ndande nyaya huru kwazvo. Muhondo yaDhavhidhi achitiza mwana wake unotumirwa shoko, unonziye usavata usiku huno usina kuyambuka. Mangwanani anosangana naMwari. Ndoda kuita rukoko, vanoziva kuti zuva rovira. Handidi kuti rivire Mwari ndisina kuudza Mwari dambudziko rangu. Ende zvinhu zvaJesu zvakapata. Unoti uya nedambudziko rako kwandiri. Uyai nazvo kwandiri. Jesu unoziva asi unoti come unto me. Uyai kwandiri imi mose makaneta makaremekwa, ndinokuzorodzai.